Atandida. Yenye enda kuita dali ndio kuti murume wangu achandida akandiramba nenye kuti ndarwara akatondidzinga kumwekuga kumbakwana asekuru ndopanduka kundichengeta chako pamba pamba sisina kakuita amai ukanikisidhondo wanga atichengeta ini ndikabvunza kuti pamba hapana chikafu ndaibva ndatuka akasvika pakundituka akandidza tibechera amai ako ndinokumamisa zvinhu ndatibechera amai ako ndikandakase ndibva ndiroambama andiroambama ndikati wasakanyaya kuti ndabvunza chikafu kuti mukuchengeta amai ukanikisidhoko inini panapa tojii ndinokumamisa ndatibechera amai ako agara yemaini saka andituka kudaro akabva anditaura kuti kazandomba kwenyu ndinosiemba kwenyu kugara mba kwenyu ndandikagara nezongoro ndakazongoro nhasi ndikati handina kuipa ndabva ndaenda bvandendisamumba kwedu bvaandakondisiya Rumata kudai. achandida Nawe shamari kutaura nemadzimai ako anza uchadida. Wait, atina ukanditambisa kana. Muita chiombera kwa shamari. Ipapa vabva kupi? Vari kwase. Wakaenda sei kwasi kumusi vada? Ini ndauya nawo kumusha. mkazi kuti umurege Namuda. unovada sana ngura Ndaenda kumusha kwakataura kuna basi. Ndauya nawo kumumba. Ndauya nawo 5 days. taurisa avanza vanotunga nyaya Ndauya nawo kumba uku agara nenge strong. Baba wakavauya. Anatesha. Ndokubva vanditi adzimai vangu inini pfungwa endinayo ndakandainogara pasi chinangwa ndechei chingwa chakabuda kuti ndarambirei so chandakukwanisa kuita ndakabvunza pakazvinoite vakanetseka vachikega ndotaura asekuru vacho kuti vanozvipfuma here kubva ndaenda sekuru vadzimai vangu vari kufarira kuuya kuzogara zvinoita here sekuru vakati aiwa hazvina kushata kana achinge asvipa mukana ega anoona kugara unomuudza sekuru havana kuramba anongouya agara sezvo kuno kune vanhu nekuti kwenyu kuko vanhu vacho pamao ada kugara nevanhu apachikara shwa ndakabva ndadzoka atezva ndo mabindu onesanake nasekuru auda ndo maendero akati adzimai vangu ikaimukavo kaenda kutenga chikafu changu uzokavo 2 days dzakateerana ndakadzokera futi zvakare saka petatu pasina kunge ndaenda ndasingatori mayo mazuva akawanda 4 days 2 chete days pandakanosamuri hangu ndapema kuizokweni ndo mawiri akatazwa kuti ndikushe musoramba pano Asi mambo makarora vairikanzi vainini kana mateerera amai ava matauriro avaita vatizvo ndoko ndo zvavabata mazuva imashimashika zvinzwa asi chavabata ndekuti vari kuti izvo ndikakomberera nyaya yechikafu imimi kuchengeta amai ropa next door kumataura avaita mwana mabata zvona amene vakubabata handina amai vepasaidi vandinochengeta kunze kwadzimai vangu asi ivo kwakuno pamwe vanoona sokuti zvavanoita izvo handina nguva yekuti ndavatora ndichiita zvonaisii kuvazhinji munhu chino ndakavatasisa mwe wangu kuti paanotora nguva yakadai pamwe pato zvaakuita asi handina kana adzimai anodana asi kana makavatarisa chaita kuti vakwire dare chimwe chii apa ndakutozwa chokwadi chavo izvo zvinakutoka aiwa kuti ni zvese mati kukuvaitira nhasi munhu ari kugonerwa weti abva awanikwa apera dare manje soka tiri kubvunza kuti muimuwo pfungwa dzenyu mukumboti chii mudzimai vangu ndomuitira zvese ndomugonera ndikamenerera kwase ndikanakumbira sokureva kwangaita nhasi ndikumuwana ari kudare pfungwa dzake toti chimbori chii kana makazvitarisa neniwo ndiri kutonetseka vanhu sandakabata chokwadi kuti zvino adzimangwa peni kutonetseka izvozvo pamusoro ibaba inini baba adzimai venyu maana makore mangarini nawo 10 years inguva ngani vachifarira kunogara mumba kwaasekuru vavo vachisiya inguva yakakura sei kubvira pa10 years vachifarira kunogara mumba kwaasekuru vavo vachisiya pambapeni pesa vanombenda ndikabvunzwe sekuru varipe aripo naisekuru ndikabvunzwe here kuti muzukuru achiyapamba akauya achiti chii chaitika kugamuchira konzoja nawe akavabvunzoga muchira muzukuru wangu auye inawe kuti nawe ndakamboisa basa yakataku akodhingi kuti akambounzwa
the wrong way. Akangosho kumusiwa kumba kwe hanzvadzi yake. Hanzvadzi no ndiye mwana mbiki. Ndokutumba mama. Chibva taenda kuna sabhuku yagadziriswa nawo. Yagadziriswa vanhu vadzokere kuti kumba. Vachibva vadzokera kumba. Vadzokera kumba muzukuru aiuya achitaura maproblems inini ndakufunga kuzviuraya. Ndokuti pasitendi yandiri handisi kuonekwa semunhu. Inini ndakakanzera kuti mutanga muchienda kumberi ndimuri kutaura. Makangoti nhau yaigadziriswa achitaura nawo. Isu tinoda kutopinda munyaya yekuti tizive kuti nyaya yaidzingirwa amaya nyaya yakusha kuva kufunga ndeipi kuti tijekere. Nhau yauya achitaura nhau kuti sekuru kumba ndakadzokera. Asi dambudziko riripo nderekuti inini handisi kupiwa zvekupfeka. Handiri kurara ndakafugatira. Ndiri kunyimwa magibheki. Mumba mekurara handisi kuita sei? Handisi kutenderwa. Kugarawo masofa ari mumba handisi kutenderwa nonzi ndoisa tsvina munhu. Ndakati aiwa muzukuru. Ingoni nhau ndakatosvika pamwe chakakaita sei? Takatogadzisana uyatoipi iyoyo. Asi airamba achiita sei? Achingoreka nhau ingoripo. Nhau ingoripo ndakati aiwa haisi chii problem. Iyo ichingoshingirira. Murume ndipakabvazwa sekuru hando nyaya iripo kumba hatsinga sei? Saka ndanaona ivo vari kutoda kuva kugara kuti kuno. Indakambonzwa nhau yemushonga. Ndakabva ndadai hazvina kuipa. Sezvo vana apa kuti vatorana vakatorana rumaoko mavo. Ndindainogara naye. Uyu muzukuru achiyakumba achiti hatisi kuwirirana. Musoro wenyaya vanga achiti hatisi kuwirirana. Akachiwirirana pane zvipi? Munofanira kujengesa kuti akaiti zvakati ndozvatisi kuwirirana pamberi. Nhau yacho yavaiti vaino vari kunetsana handina chandakabata chaitaurwa nemurume kuti ndeichi. Asi nhau yakazonyanyawapo inhau yemushonga wasinziva kutsvagwa mushonga. Nokuti uyu muzukuru akadzika kunu pavanogara pamusoro. Wakadzika kuzasi kune mashopu achitichi akasangana nemunhu ane mari mumaoko achikutsvaga chinotengeswa mapirisi emakoto. Saka murume ndipakabvazwa sekuona nyaya iyi. Saka tinosvika kuti ndakati aiwa iye kana achida kudzika kunogara kuno ngaudaite sei agare haisi mhosva. Nokuti mapirisi kuti munhu azviuraye hazvina kuti hazvisiizebl kuti munhu azviuraye nenhau dzekuti iye adisability. Saka ngaachiuya agare kuno. Saka auya kumba ndakatanga kugara naye zuva rekutanga chikafu chakauya chokwadi handikukuya. Pakaita kuti mazuva takaonekedzwa kuti shoma tinenge 2-3 days pachauya chimwe chikafu. After izvozvo ndakazonzwa ndakushedzwa kwasaku nemuzukuru ainini sekuru ndafunga kuti tese nhau tinyatsojekesana nokuti nhau zviri kundinetsa chi mumwoyo nemupfungwa nokuti tichigara tese tisadane dambudziko tanga tichiwirirana asi apa pasina kuwirirana ndo mazwiro andinoita nyaya. Sekuru ndikubvunzewo kunzaizvei mataaposite ndekuwana chikafu izvozvo makatora muzukuru nokuda kuti murume anga kuaprocha yanditi makatora muchiwirirana. Pane chamboona chaitwa nemurume zvinoratidza kuti mukadzi adadii. Inini zvangu semaonero andakaita panguva yacho handina chandakaona. Asi vaviri kutaudzana kwavo ndoti hapana pavangazvamba vakagara vaviri vachitaura nyaya dzavo. Ndinobva ndasuturuka kuti vaone mukana wekutaura nyaya dzavo. Saka ipapo ndinoona pavaikweshana vega vaviri. Ini handina chandakaona. Pavaikweshana pacho makati kubvunza kuti chii chamuri kukwesherana muri vaipava yati benyu handi auya atitira kutaura nemadzimai kuti titaurane. Mamaona kuti vanhu ava havasi kuratidza kuti vari kuwirirana. Imimi saasei kuchii chaitedzai kumubvunza kuti naina zvikuru ndiri kuona mukuratidza kuti hamuri kuwirirana. Chii chiri kumboratidza kuitika mumba menyu? Nhau iyi zvayakaita yakadai so. Kubvunza ndinobvunza. Inini nyaya ndaibvunza sekubvunza kuti ko chiri kunyanyaonetsa chii? Kubudirwa pachena nevaviri. Handina pandakabudirwa pachena. Maita basa seko. Ndanzwa nhau yemushonga. Imimi muchitaura kuti uyaenda kuno aikutsvaga mapirisi. Mapirisi waya makarohwa nane yekuti musonekwa newe mugare naye. Hamuna kurohwa nehana yekuti muda kuti muzive kuti ndakuaa mapirisi chinombori chii. Imimi makadii kuenda kuno muzukuru wenyu murume uyu. Ndochikonzero chiri kubvunzwa nedare rino nhasi. Kuti imimi ngadai makaenda kuno mukwari kuno muzukuru wenyu kuti naye muzukuru. Ko mapirisi muzukuru akatsvaga pakuda kuno mapirisi apa chiri kugotsora ndipo chii. Pane kuti muti nyaya musipidzi asi kuti mune nyaya. Muti nyaya musipidzi mune zvamuri kuziva asi kuti regerere. Pamusoro wedare. Pane akuru akadataura taura inguro pamusoro wedare.
ini ndakateerera ndichizivaona uikwa irikubva nekwairi kuenda ndikuziya asi amai avo pekuchakatanga vataura kuti nekuti ndaremara number 1 page 2 babavo vataura kuti handichaite zvandaisiita navo kumashure saka tinogona kungotenderera patichimindira thimu ndeyekuti amai avaremara iwo ane muchidaro uyo ari kunzwa tsitsi kuita zvaaita kudhara aiti umwe wangu akaremara urezi mumwe wake ari kuti nini kurembera hakuna basa kasi ngatipoite zvotaita ama izvizvozvo hanzi ndizvozvo asikoleka tosikora kutenderera tigoisa sikuru munyaya approach yakatoyekuda kuna sikuru yakasina kuti kwandiri nini yakasiva upenyu umomo uye vangadai vakaparara asi pane zvinhu nyaya yemumawakazisa ndekuti zvamaita kudhara itai zvochiti kuremara zvireve kuti munhu achada murume aiwa siri kunzwa sisi ngaakudzoka kwawanikwadzi ndizvozvo bati unoita uchizoti mwamwari sei seasitore ndikuudza kuti kana ndiwo okunyana nemukadzi wecho mukadzi wenyu menyuka azimamundinoada zvachose hamune rimwe dambudziko rikonzeresa kuti rizokontributa mune zvekutaurika izvi hamuna hamuna mumbona mukadzi wenyu asi panenge pane nyaya yasitori yataurwa nazapari hazvikutorwaibara nokuti mukadzanzi masofa uchagara muneso chii umbezi usafuka zvakamheke zvauya sei handiiti izvozvo nokuti zvinhu izvozvo ndiyo varidzi razvo aizvo hazvipo handiti hazvipo Sabu, tauratinze. pamusoro itanga takuna kupindira Sabu samoti gaga alright ichokwadi nyaya iri kutaurwa nastori ichiuya kumba nauya wari kunyanyonetsa navanhu vairi ava yakabuda tichiitaura pane nyaya yemwana amai avane mwana wavasiri wababa pobva paita nyaya futi yokuti amai ava kusuroka kwavakaita ndofunga ropa rabva raita sei rabva ratonhora zviri kuita sokuti asitorawo kavo havachakwanisa saka manzwa pachiti zvandaita zviya handichaita pobva paita futi nyaya yekuti amai ava patakavagadzisanichi vachidzoka ikumba vakaenda vakazodzoka vachitaura kuti aiwa kumba kuenda kaenda ini handikwanisa kukwira pamubhedha baba vandika vati ndikwidze pamubhedha vakatoida zvokundikwidza musi iwoyo vanotokwidza vachindisunya munhu kechipiri vanobva varamba futi kuti pamubhedha peyo haukwire ndorara pasi pane kurara papaisafuka zvinhu zvaitaurwa nani zvakataurwa vese varipa vakazogumira asitori ndikavabvunza asitori ava ndikati asitori ndizvo here zvamuri kuita wakazvibvuma ndakati nina izvozvo kuremarauka haisi mhosva mukadzi muri kumuda here vakati he mukadzi wangu ndiri kumuda chidzokai munogara zvakanaka ngavachibvisa ndobva wadzoka asisiri wakazodzoka futi wachara kuti nyaya iyi yatingagadzirisa pano ya haina kupera ndobva wakanga wakuzoda kutsvaga mushonga asitori dzimene achakwanisa kukwira pambedha asati arwara mamusingamutakure echirwara asati arwara amunasara aiwa zverudo makatakura maigona kuvatakura ndizvozo zvimweni vatakureka mavaise pamubhedha zvamuri kuita saka modzoka kumba anza kundorinonokera mune ishu yamatauro yemwanasikana mune makore makani maroorani mune vana vangani naamaya hamuna mune vana marerere vaamaya wani musikana mini kuti mune mwana wenyu aripo pakare izvozvo mwana yeye ngakubatsire kuchengeta amaya ndiyakuchengeta aseko zorai mwana musikana ari kupi mwanasikana ariko kumba ariwere mundai ichenge achengeta amai amai uya kwakati amai anotova pedyo namai vati ndiye anenge achibatsana mbuya vanokati
Mugara kure zvakadini amai nana mai? Pane distance maybe should be a kilometer. Mukona kutoenda kuchorora kugara sei? Isusu ngatibatanidze imba itinotisiya sei. Mai hanzi munodiwa. Tiri kutarisa kuti murume uyu rudo rwake rwakaita in sickness in health handizvozvo tatovimbisa pane kuzovakaita mambo vashaurwa naamai amai ropa next door amai ropa next door mapilisi chaendaimo kandivigira zvatora mapilisi kadhi rachandatosa mapilisi chindibaika ndotorama mapilisi arikuramba mapilisi angu akuita chindibaika mapilisi angu achakuramba saka ndinopona sei kamaida kwaazvebasi amai panext door vari kuchengeta ivo anoti ndamai wavo asi zvavanoita vanhu amai vavo vanoti vachaembedza kusvika paembe dzemukati kutura kugochiridziwa chochitsvaira munhu vaukanika kuti saka ndobva ndachauza kuti ndamai verudziwa vanoita hunhu vakadai vakawachisa hembe dzangu ndikatati hembe dzangu pane dzisina kwana pamaizowaisa sei hembe dzangu inini ndisiku zvanhu zvandaida izvozvo ndo zvakaitika izvo hauni kudza zvokudza ndikati saka hembe dzangu kudziita zvikanza handiende kuira nehama dzavo zvimwe zvacho hamugoni unoona stori zvimwe zvacho munotora advantage nokuti mukugona kutaura mwonya hasigona kutaura ati pamba chinoenda kuonesa kuti gadzise nyaya yefamili zvakanaka ngokuga memupupire mudzima wenyu nezvona ndani muno muchikumbirana kuti vanotikondiani mama gusho vaudze mara kadhi ravo ndoranda kuda amusori kadhi revanotaura noti kadhi harisi kadhi takaenda kuaveni vakaongororewa zvese zvinoita kuti vakarwara nei vakashaya chakabudisa chavakarwara nacho asi vakandipa rusito vakandipa vachita mashoko atanyora apa enda mukemesi iri dhuze newe utenge mapilisi anodzora sitoke kuti vasazotorwa naye naanowedzarumba chete ndizvo ndo vanotaura saka kuya pakaita kuma tagara vabasa vakatumira vachipiri vakandi yehospital ndikadhavara saka zvakazobuda pachena kusuwa nairobi ikati hamunoda rusiti wese not mapisi vendakaveiandauamapisi avo akatemwa makatiinvestii akatopera akuna ndodzokora notopisa ndayastori vanokwanisa kubvunzeni mureva rekuva rakaita maya makangotanga unokuenda kumavhenjuzi chete musina mvura maenda ina kaklinika kana hospital makanyorwa kadhi kaichero kunemwe doctor private wachero mumwe ishe wako kadhi kativabatsira sitora imastori nyaipo makabva pano indaikumba mume madzimai anonorapwa sekumona kuti amai vane mapiritsi muzukuru wenyu manzi mupiwada muchapiwada nguva nedare kuti muzodzoka musachapupushe kuti muri kugara sei magariro amaita kumakuruku nemagariro amakuita kunoita muchibva kudare kunomu kuti pane chachinja here mashoma asitori anotaura asi panapa mutiona tiri pana pane munhu asingarwara mukangoita pfungwa chete yekuti mukadzi uyu arwara asisina basa iye wamunotora wacho futi acharwara futi saka munomapedza mangwana pamwe ndinozopedzisa saka mimi mungozvitambira zvamafona namari anochavzviitira enda mausena stori sekuru mudzimai ndokunga kuzoramba kwake nasi kandi mangwana muchacha chirigona stori mine ndachiona achachimutora asitora achaimutora achimubatsira kutakura astori batsira mudzimai nemusumuka kamienzi ndasosumukai nyama sumukai mituwa kustori sinasavabata munemesa ndemudiwa wako chokwadi Joani Pete ndirayevo ipera atezora uyai